I'm sorry. Do you remember what I said? Mira, Mudiwa, thank I want this double porter. Mira, don't go up Bunza. Mudiwa and the poor flow. Do you remember the last time you made me to post something? Mukati maititi we are paying you. Mugunzo. Ndikakuposta imaganditi post immediately. Ndikaterera. Because then chitera nchito at least ana prophet imene vanondibatsira prophet nje single mother vanorwara vari HIV ndakarambwa nemurume handitika ndinochitoponawo nekuchengetwa kwandinoitwa nevanhu imi mondishandisa moti post moti ndichakupa mari hamundipe mozoapiya nhasi muchindirakasha kudai so right we are 18. We are pano. I'm finishing my quarantine in 4 days ka ndienda kumba saka ndokumbura kuziva kuti mune muchindida zvarini plus munokwanisa kundiprovide band rekuti ndite kari yesound jana. Guys, Hanzi passion ari kuita live ku Insta. Okay, listen to this. Hello? Changu jimawa. Ndian? Zirize, ndakupapa ndakupapa ndoega. Mira indigo kufonera ika manje. Nibo, kufonera all right. Right. Uyu passion ari kuti chiko. Ndoda kuti muterere. Audio. Abantu ngavambomira man. Hello? Hello, good day. Please hold for your caller from Dicom Advertising. Okay. Hello? Hello? Yes, how are you? I'm good, my TT. How are you? I'm great, thanks. You're speaking to Pamela. My name is Pamela Mavunga. I'm calling from an advertising agency called Ecom McCain. Okay. On behalf of Econet, Connected Lifestyle. Oh, wow. Okay. Okay, so we would want, so we've got a platform, maybe just a general background of why I'm calling. Econet will be launching a platform which is, maybe to put it in easier terms, it's more like YouTube, where people can post my videos that way the public can search for. Okay. Network here very one. Can you please call back? The network is very bad. Yeah. Argutanzi mirai muterere ma audio. Mirai muterere. Makaterera. Right, guys. Because guys, these audios are coming from Passion Java. Andiga. Terera ima audio. Vanoramba wachifona. Hello, dear, sorry, can I just call you back? Okay, thank you. Terera imaungana, takukuterere saim.
sorry. And sorry because you don't in the perfect something cannot compare no. You don't see a moon, what is a prophet, a moon. But Europa. Even if you're home beggar. But my teacher don't so. Mojanzi, I'm sorry. do you remember what I attend? Mira, Mudiwa, thank I want this stop porter. Mira, don't go up Bunza. Mudiwa and the poor flow. Do you remember the last time you made me to post something? Mugati maititi we are paying you. Mugunzo. Ndika kuposta imaganditi post immediately. Ndika terera. Because then chitera nchito at least ana prophet imene vanondibatsira prophet ndisingle mother vanorwara vari HIV ndakarambwa nemurume handitika ndinochitoponawo nekuchengetwa kwandinoitwa nevanhu imi mondishandisa moti post moti ndichakupa mari hamundipe mozoapia nhasi muchindirakasha kudai so pandakasenderwa nudhu renyu ndakakufonera in respect of you prophet ndine chinhu chakadai so mukati fake but haizi fake prophet musafunga kuti mumastreets hamuzikana tererai maaudio aya ndakakurespectai mira mudiwa mira ndakuvaudza kuti ndinovaremekedza prophet mira mudiwa ndinokurespect handirekodhe ini ndikutaura nemi handina time yacho ndikutaura nemi nokuti mudiwa ati muda kutaura neni ndosaka ndati nditaura tererai passion uyu zviri pamwoyo pangu handitika handisati ndakambodisrespecta any prophet inini ndine maprofeti andotaura vese vana angel endai munovabvunza ine ndine mafaira ini ndine mafaira manje zvazvamunototi maititi vane mutacticika ndine mafaira kana anonyudza saka kana mukaona ndichikurespecta kuti pane munhu auya musafunga kuti ndikuda kublackmailai kuti ndipei mari kukuremekedzai kuti no you are a man of god zvimwe zvinhu hazviite imo kuti pasimbo life anga achiti ameno pikicha ko mukazoiona hamuzoshamisiki here. Don't do that. Don't try to make people give you lights. Ma? But my teacher don't monzvisa. Ndukumbira prophet na my teacher numbro monzvisa. Guys, at the end of the day, ndukumbira ininiga. Reason and away pana pande kuti we put every difference aside. Prophet, I know kuti pana my teacher pana ma poster thing ya mamukata poster azamigiri. Achikukumbira if possible. I don't think it's an issue. If you don't want to ina ndinambova maka prophet mudiwa but vandiprovoka yeah but vakukumbira regerero he said I'm sorry and maititi ndandikukumbira kuti if possible kudeya zvinenge zvaita maititi iwo waprovoka wataura wazvataura ndandikufunga kuti if possible he said I'm sorry you say I'm sorry we move forward. Then I asked prophets to then guys, we even work together if possible. Tishande says, don't go kumbiro. That's why I said to guys, and with the prophet Manga Chichikabuti, there's also record what you might also, we're not sure what the panels record. Inini Mudiwaga, can I dango record and do record? Can I disingade inini one fund of a prophet or daughter and name? You have the prophet Maganti Terra, Panezuve, and the Cambo could disrespect even Toshino Tauro. Mautanzi, mighty to on the phone era, the Gavachinja number. Is it not you again? I'm not it's alive which I think we had last year. Yekukutukai life yandakakuitirai i1 yekukutedzerai ndimi ndichitosipakwa nditi ndimi dzamana. I've never done a life for you. So which life? Each again. Ndokumbira mundirakidze pandakambokutukai musina chamanditadzira. Prophet inandi andishaudhe vanhu vasina kunditadzira. Ndinoziva kuti ndiri rude and nditori rude but ukandidena unouona with rudeness but I'm a very nice person. Why I did this to you tonight is because ndimi manditanga kuzimbo life. Instead yekungomarineto kungotiwo maititi marabha ndakatumira 600 kana handinatombotaura endaipo ndokumbira kuti and you see munozwa wrongly. The life is there, prophet. Go mumbonzo mukanzwa panoti twabam. I swear I'll do a life and say sorry.
iripo. Ndakafonera Mudiwa ndikati Mudiwa ona zvekuita mawindo kubva ndiri kuUK akambonditira live. Muri kunzwa ndine bitterness. Andina chananda mutadzira angoita live zika ndiri kubhula vanhu toda kumira pa-airport tikurove. Ndikati but why mawindo? Do you know Mudiwa hanzvadzi yako akambonditira birthday. Do you know ini ndaimbomusendera mari ndiri kuUK $20 madiki zvawo but ndaimusendera. So handidi kuita kunge munhu asina basa musociety ndichibatsirawo vamwe vanhu. Handitika mukandiita kunge yame nobody. I don't like it. Mari yeskani yemedical yamuri kutaura yakabva kwandiri prophet. Imi makabvisa gumbeza unless makaisa mari tionei mareceipt. Skani yamarabha ndakatumira. No. Makuti hanzi uyo munogona makaita live musiri kuziva zvinoitika. Ini ndakakumbirwa ndibatsire marabha tikamuendesa kuhospital akatoendeswa zvishuwa komari yandakatumira yakaita komari munhu waMwari yandakatumira saka ndikuti imimi makatobatsira marabha mabatsira marabha hanzoti takabatsira same time imimi makabatsira kuside kwenshungeta hanzoti takabatsira kuside kupi ini ndobva ndabatsira kuside kupi ipapa pakuita batsira handisingazoziva kuti imi makazonge makuita live muchekadzafa inge abva papi voice muchekadzafa ndakataura mawindo ndiye akafonera Shugeta akaita live prophet see both sides kana muchiti muri prophet moda kuyananisa mawindo ndiye akatanga nelife musi wenhingi sikanzi vanhu vada kukapitalize mwatsvaga mbiri. Listen, muri prophet, check my numbers. I have got 500,000 on Facebook, 300,000 on Instagram. Check yours. Saka ndiri kutsvaga following yei ndinayo udhara. Of course ndogona kunge ndisina mari udarika imimika but following ndinayo saka ndimbotsvage relevance. Pamwe imimi namawindo ndimukatotsvaga relevance neni inini handina pressure nemanumbers ndakatotuta kudhara ende life yandiri I'm satisfied because handikumbire vanhu ndozviraramira iwo maposti wayo ndo anechida kuti mundibhadhare then you don't pay me, you insult me on top of you are owing me, you don't pay me mondituka futi moti okay, let me send Mudiwa, if you remember, let me send you. Okay, wait, ndine machats. Yeah, if you remember ndakangokusendera $100 yangoti nabasa ramanditira $100 makaisenda ematangs. Alright, ko ye post yamakati please I owe you on this one, I'm going to pay. ndokumbira taura kamaititi inini ndikuti ndangoona mushongoro wamatangs pandakutsvagai ndendakatokutsvagai kubva ndangokuti namba dzato idzi $100 ari kupaindira ndongokuteta ndobva ndazokutadza ngokupai mari yekuti maposta ndangokupai 100 ngokuti oyi but makatotadza ndikatanga kukufonera ndichiti prophet ndopanyapandokuvhunza kuti imari ndikupe izvi ina ndingaclaime mari makati you owe me, you know how much to give me. Since inini ndisina basa imimi ndimungatoziva zvamungandipa because handingakudzei motofunga kuti ndinopona ndiyanokusendera afterlife. Inini handiclaime mari kwamuri prophet mandidzikisira last mota dzangu 4 idzodzoka dzakandikwanira kwete kundiudza kuti hanzi ndakarwadziwa because taira ndakamutengera mota. Tengeranai kana muchiita zvamunoita itiranai but don't provoke me. maititi ngatiwirirane guys. Ndingokumbira pape passion reason endakudedzera panapa ndeyekuti ndakukumbirai ndikati you know what, at the end of the day we need more peace and more unity going forward, and maititi ndakumbirai imi ndikataura nemi. We now need to put all our differences aside, respect each other and be there for each other if possible. Inini maititi I will just say andiziye mari post mari is it okay ndikakupa $100 maititi? Ngoita zvamudiwa ini maposta anga anda 250 maposta anga anda 250 kuposta munhu papage rangu because anoenda viral ndo mari yangu iyoyo kuzoti nditsvinyirwa kuti ndinopiwa chicken change every time ndichingonzi ndosaka muchinditsvinyira because you just think you can just use me and talk rubbish. Maititi. Yes. Amen. I think prophet was by. Inga ndangoti nini? Muri kunzwa here materera audio kuti vane pride kuti hanzi handisi kukufonera kuti ndikuapologize uri kuti chii apa you are owing me makandisi pese pavanga vachiti hanzi ndinovanetsa nekuvafonera ka ndaibvunza haufa mati ndiposte muri kuisa mari manje ndo zvavanongoita haufa saka manje
How far? Then what? Then what? Give to Caesar. This is my page. No indos are for money. Gavagari basa nazvo mudiwa ende inini vakangonditi bufu chete for the next 24 hours in my picture ndinawo in fact video ende vari kuiziva ndakavaudza vada kuita zvokuda kuchikidzira. It's painful mudiwa. maititi nini ndokunzisa vaona pandakufonera maititika there is no maitita Matereresa here audio. Nditangidze audio. Ndikuti sorry. Handisati sorry because ndoda kuti ndi perfect something kana ndikumbirire ndikunyengerere. No. Ndikutoziva semunhu kwete saprophet semunhu. But pamuchitauro pa yangu yandakamboita nemi even isiri kuombeka. but maititi ndaunzisa Ipapo pane pakanganiswa. motanzi ndakampa. Pakanganiswa ipapo ka. I'm sorry. Do you remember what I ndatenda Mira mudiwa aiwa handisida kupopota Mira ndangovabvunza mudiwa ndipo flow. Do you remember the last time you made me to post something mukati maititi we are paying you mukunzwa ndikakuposta makanditi post immediately ndikateerera because ndichiteerera nchito at least ana prophet imene vanondibatsira prophet ndiri single mother vanorwara vari HIV ndakarambwa nemurume handitika ndinochitoponawo nekuchengetwa kwandinoitwa nevanhu imi mondishandisa moti post moti ndichakupa mari hamundipe mozoapiya nhasi muchindirakasha kudai so pandakasenderwa nudhu renyu ndakakufonerai in respect of you prophet ndine chinhu chakadai so mukati fake but haizi fake prophet musafunga kuti mumastreets hamuzikana ndakakurespectai Mira mudiwa Mira ndakuvaudza kuti ndinovaremekedza prophet Mira mudiwa ndinokurespect handirekodhe ini ndikutaura nemi handina time yacho ndikutaura nemi nokuti mudiwa ati muda kutaura nemi ndosaka ndati nditaure nemi ndakukudzai zviri pamwoyo pangu handitika handisati ndakambodisrespecta any prophet inini ndine maprofeti andotaura vese vana angel endai munovabvunza ine ndine mafaira ini ndine mafaira manje zva zvamunota kuti maititi vane mutactica ndine mafaira kana anonyudza saka kana mukaona ndichikurespecta kuti pane munhu auya musafunga kuti ndikuda kublackmailai kuti ndipei mari kukuremekedzai kuti no you are a man of God zvimwe zvinhu hazviite imo kuti pasimple life anga achiti ameno pikicha ko mukazoiona hamuzoshamisiki here. Don't do that. Don't try to make people give you lights. Ma? but maititi dati munzwise ndikumbira prophet na maititi nomuro munzwise guys at the end of the day ndingokumbira ininiga reason yandauya panapa ndeyekuti we put every difference aside prophet I know kuti pana maititi pane maposta thing yamamukati vaposta vazoningiri achikokumbira if possible tozongoibhadhara mariyo I don't think it's an issue if you don't want ina handinambovamaka prophet mudiwa but vandiprovoka yeah but vakukumbira regerero he said I'm sorry and maititi ndachikukumbirawo kuti if possible kudira zvinenge zvaita maititi iwo waprovoka wataurawo zvanotaura ndachikofunga kuti if possible he said I'm sorry you say I'm sorry we move forward. I asked prophet kuti vazongotumira mari yemaposta then guys we even work together if possible tishande chese tungokumbirawo zvangwe that's why I said kuti guys ndikudze prophet vanga vachichita kuti zvinozorekodwa iwo maititiwo so we're not sure kuti panozorekodwa saka inini mudiwaka kana chidangorekodha ndorekodha kana ndisingade inini wandifonera kuti prophet wada kutaura newe ivo vabvunze prophet makanditeerera pane zuva here randakambokudisrespecta even toshinotaurwa makuti anzi maititi vanondifonera ndakavachinjira number is it not you again amunandita live here muchi I think vaitwa last year chite twabam iripo payoutube yekukutukai life yandakakuitirai i1 yekukutedzerai ndimi ndichitosipakwa nditi ndimi dzamana I've never done a life for you. So which life? Each again. Ndokumbiro mundirakidze pandakambokutukai musina chamandadzira. Prophet inandi and shout the right if first audio kai. Hello prophet. My TT.
Passion, Prophet Passion. Mighty Claripo, Papa. Mighty T, Saka Prophet. In the phone name, the Tara name. In the Tana Mighty. But Chokwadi guys, we have a lot to lose than we can gain. Tinema problems. And in any Pandabakuta conversation, in the owners of the Tara Mighty. Sakanajuko Kumbiro, there is no need of proving to each other. And Sanajuko Kumbiro, if possible, Tingweta a way forward, short one, Tingo will run, Tingweta a way forward, and then to Tungo will run, because it's unnecessary to the and now what my teacher, sorry, you panel very behind the scenes, Vanessa was right now. Is Nyanya, Nezra take one team tongues, ticket, abandoned to tower something better. And if I was Nyanya Saga. Please, Mimpam named out that I pay some 100 euros. Asi nai Prophet ndimbokubvunza izva mamutaura munozviwanepi kana muchiudza vanhu 8000 kuti hamundizive ndinokutevererai hamuziri makasaina mawindo kuti anditore kuti ndiye kuairport makuti hanzi akangoya. Do you think munonyanyochamisa zvekuti ini ndingabve mumba pangu kuuya kuzokutambirai kuairport? Handi mawindo wenyu ndiye akati handei Prophet vari kusvika unostreama life. I complied. Makunditi futi. All right, just hold on. Mirai ningopesa ka one Prophet. Mirai. Nokumbiro ningo explain. Makunditi nini? You know me and Tyra, we are enemies. And you are also involved even in the nyaya yacho. Makunditi hanzi because ndakatengera madam boss ndakati ndichinditengera inini. Zvingani zvamunondishandisa makambonditengera kana baskol. Inda musinganzwawo tsitsi nasingle mother munonditisa zvinhu mahara munonditisa zvinhu saka mimi muchida kuti ndisataura kuti ndibhadharei saka muri kuda kuti ini ndifire mukati saka inini ndingarwadziwa naTaira. Do you know I've got 4 cars kainini nyangwe dziri diki but ndedzangu dzandotenga ndege. Why did you insult me like that? Why did you insult me, Prophet? Ndakutadzirei. Ndopandiro kuti manda wapenda maitete. Ndopandiro kuti nini ka pane nyaya dziri kwa behind the scenes asakwaso takafana. Saka ndiro kuti nini pese pandadaro ipapa pachi. Sorry. Aiwa, sorry. As sorry yenyu damage matondiitira boss mandi embarrass kuzimbo life. Mandi imbo ndanyanyo kutadza mango specific badi kudarika ya mandi tere ya maiti inini manje Prophet, I'll be very honest. Mirai Prophet mandi provoke to the extent kuti zvimwe zvamunofunga kuti handizivika ndozviziva, and if you keep provoking me handisi kutombo kunyeberai Prophet. Izvo ndo zvandinoyanika nyika yakatarisa inini handi. Hello, Prophet. It's also, we want to make a pride, but I think it's also we humble ourselves. Then in Doku Edra, and I did. Ndiri Pondoku Edra, saka muri kunzwa kuti munhu uyu muri kunzwa pamaaudio kuti aitobvuma, muri kuzvinzwa aitobvuma kuti imwe information inenge iri behind the scenes handikwanise kuitaura panapa. Handitika otaura kuti hanzi inini makanditarisa ndingasendere Passion uya yapunani hamusi kuona kuti ari kunyeba. Ndiudzeiwo how I can send a naked pic ndisingablockwe. How do I do that? Or can I forward it to someone? Can I forward to someone? Ku Instagram ko kwari kuswera chinyeba ichi ndakamusendera punani. You guys, you know I don't do that. You know kuti handina murume wandosendera punani nini mulife yangu. You know me. Handizi bichocho zvekudaro. Munotozviziva. Mukuziva? Imagine muri
muri kuona ndichimudza ndikati muri kudza vanhu kuti hamundizive here imi mamunzwa achikonfesa kuti ndokuziya mamunzwa how do I send a picture isingandiblokesere page because mazuva ano kuri kublokeswa page ndiudzeiwo guys how I can do that. Tell me how do I do that without because mazuva ano ukangoisa picture remunhu akashama uri kublokwa ndingaite sei kuti riuye kwamuri risina block risingablokwe. Imi munotozviziva kuti handisende pusini handiite zvakadaro handiite zvakadaro inini handisende manudzu kana ndatoseka is just ndo dzinonzi nyadzi dzemurume mukuru dzedziya nyadzi dzemurume mukuru makanditarisa ndosenda nudzi nyadzi muri kumunzwa here apa ari kukonfesa kuti of course ndinokanganisa mumwe munhu ngaandipe ghost. Can somebody bring me a ghost account? Handizvizive zvemaghosting. Ndipei ghost racho. Ndipeiwo ghost racho. Kambwaka kanoshamisira nemotikari yekuhaya kambwaka. Kaprofeti kenhema kaidiot aka. hanzi muaudio behind the scenes pane zvinhu zvandisingagone kutaura. Let's repeat it. Dauti munyatsoona kuti kunyeba kakonmani kenyu aka tereresai. Hanzi behind the scenes pane vinenge vichiitika. Tererai. Saka prophet ini ndafanana ndatara ne indatana maititi pachokwadi guys we have a lot to lose than we can gain tine ma problems and inini pandava kuita conversation ndaona zvakafanana ndatara na maititi saka nachingokumbiro there is no need of proving to each other anditi saka nachingokumbiro if possible tingoita a way forward short one tingowirirana tingoita way forward and then tongowirirana because it's unnecessary kuti rambe nangu what maititika sorry yenyu pane zvimwe zvinenge zviri pa behind the scenes zvanesingakwanisa kutaura right now zvinyanya nezvaitika netimu tangu dzaitika saka ndinozotaura something papa pane zvimwe zvinyanyaya saka please mimba mnenda kutadzira ipese mungondiregerero zvangu. Aiwa asi nai prophet ndimbokubvunzai zvamamuchitaura munozviwanepi kana muchiudza vanhu 8000 kuti hamundizive ndinokutevererai hamuziri makasaina mawindo kuti anditore kuti ndiuye kuairport makuti hanzi akangouya. Do you think munonyanyoshamisa zvekuti ini ndingabve mumba pangu kuuya kuzokutambirai kuairport? Handi mawindo wenyu ndiye akati handei prophet vari kusvika unostreama live. I complied. Makunditi futi. All right, just hold on. Mirai ningopesa ka one prophet. Mirai. Ndokumbira ningo explain. Makunditi nini? You know me and Tyler we are enemies. And you are also involved even in the nyaya yacho. Makunditi hanzi because ndakatengera madam boss ndakati ndichinditengera zvingani zvamunondishandisa makambonditengera kana baskol inda musinganzwawo tsitsi nasingle mother munonditisa zvinhu mahara munonditisa zvinhu saka mimi muchida kuti ndisataura kuti ndibhadharei saka mukuda kuti ini ndifire mukati saka inini ndingarwadziwa naTaira. Do you know I've got 4 cars kainini nyangwe dziri diki but ndedzangu dzandotenga ndega. Why did you insult me like that? Why did you insult me prophet? Ndakutadzirei. Ndopandrokuti mandapindwa maititi ndopandrokuti nini ka pane nyaya dziri pa behind the scenes asakwanisa kutaura napo. Behind the scenes mainzwa pane nyaya dziri kuitika behind the scenes. Sorry yenyu damage matondiitira because mandi embarrassa kuzimbo life
mandi imbo ndanyanya kutadza mangospecific but kudarika yamanditele yamaiti inini manje prophet I'll be very honest mirai prophet mandiprovoka to the extent yekuti zvimwe zvamunofunga kuti handizivika ndozviziva and if you keep provoking me ka handisi kutombokunyeberai prophet izvo ndo zvandinoiyanika nyika yakatarisa inini handi so ndo nyaya yacho tingatoswere tichiplaya marecordings ese tikaswera. But I think we have come to a conclusion. Let me look for the picture and send somebody to post it. Maize. Exactly. Mamona apologize. Pazimbo live akaramba kati handizivi asi behind the scenes akauya kati anondiziva. Akati sorry inyaya yekuti behind the scenes pane zvine zvichiitika. Ndakatomurekodha because I knew kuti apology yake ndeye fake. You know. Izvo zvakuta zvekuti ndaisa punani pa ndamutumira pusi hamusi kuona kuti hazvimeke sense inini chaiye maititi inini maititi ndingatumire passion punani ndingamutumire punani kuti zvaita sei passion yechii kanopenga kamukomana kake kemhaka nemamhepo kaya kamwana kemamhepo kanorarama fake life kaya ka fake life bastard kaya ndakamutumira manudzi angazive body yangu passion imunofunga kuti am I so stupid enough to send passion my punani handidi wiki yeblack handitombodei ndinozviraramira inini handitengerwe motikari nemunhu inini handitengerwe chinhu ndinoindoza business full stop mari iyoyo ndo mari dzangu nekushanda mira ntaure nemalinks angu tikande picture tibva tangomunyaradza kawani kambwa kemunhu kaikai hanzi handimuzive maaudio mamanzwa here haundizive saka maaudio nezuro waini haundizive pafacebook but papublic unondiziva paprivate unondiziva kufacebook haundizive you need to be total lesson wangu ini ndakukukiya nekamurume kekushata kaunoshandisa kaconman kakachikuvidhio kaikai takrure maconman kuti hanzi tiri maprofets mabila hausi profeti ende chechi yako ikaramba ichuya vanhu vanhu vavo vakapusa zvisingaite mudiwa chaiye ushu aizvitaura mudiwa anotiziva because taenda kuchechi 1 mi mudiwa napassion taenda kuchechi 1 ndakatomurekodha because vanhu vanoda kungwarisa zvisina nebasa rese this is the voice ish isusu mwaona kuita pride I think isusu we humble ourselves then ndokuedherana maititi ndiripo ndokuedhera pakotara mushonga wapera udaonetsana nevanhu budisa machatsonga budisani ngandi yode ari kudende banda ari kudende story pretty pana inobuda mangwana kana 2 hours nofuna buda passion amdiwa wangu achitibhega nini tawapedzera nini ziona zati my tv makanza fanya yarasika and kwanzo and tomboita ivo vari vega ndotovarespecta zvisina internet prophet and what's respond obva vanondoundura ndobva vapurisa marekodina kwazopindura ndoita prophet takutaura something ipapa
makufana shandisa trust yangu inini maiti takandikanyawo inino that aiwa chimbontimirirai ndakuzvibvudza zvese. I don't know if you noticed kuti maiti has never said anything bad about me. And this year I'm gonna have on the Sondoro actually include about my general but I think it ends up upon that's not and teaching in the road to me more got very fun and I might get my sorry but we run as well. That's no problem. Anogona pangu ichikoma mwawedzo lori inina kwazo zvino noona maraiva waichitaura umepa anogona kuti akamusoro kwandie musoro panga ichichi inoichi zvinhu zvepaina neta zvambasa ndi but anogona pano one or two ways zvakanganisika vanhu vakati sorry iwo kana tonditi sorry what does it inini zvakanditofunga kuti after we say sorry takuziva kuti mukemp made issues ndiani kwari kundifonera neprivate number chimbontimirirai. Hello. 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 Guys, we are two powerful people, or we are powerful people. Whatever we do, we respect each other. Vanhu vari kundifonerere chiko. Hello. Hello. Yes, I'm. Chico, mukudei, chi. Apa ari kufona. My teacher showed up my madam boss. Obudo showed up my wind and it. And anything in the Tarana. Nditone ukama zvekudaro ndo andaita bobo maititi pamwe ndo andatovakumbira kuti hano for the public ngatongoroita insta live kana kachichi tangobuda ndishauda ipapo ndo ndangokumbira domona so expressa mwoyo wenyu ndakukumbira regero but makazopfurikidza ndikonazorespondawo tonasowirirana toscripture chenjedu tese toenda live todetodete but chinzwa next week maiti tonoona wobuda nangoshaudha mawini mawini anodzokuona kuti prophet mukuona ndakautora paipai kuti mimi mishava mari yenyu yakatera makaita live makapedza pamaita live but asara takunyakana mimi makuwirirana nomwe wenyu isusu tasara takavhenekwa takachakati inini prophetika tautaura chokwadi maitiitika I'll be honest with you anondinzwisisa onai vanhu vari hello Nyena. Chi. Yeah, no, I just wanted to greet you. You want to greet me for what? What do you want to greet me for? I'm a great fan. No advantage yangu. Inachitofunga kuti what I can probably do in him. Inindotara na maiti. Ime magasa na maiti prophetic. Apana niti with maiti tatozokasa na omwa. But what would they do is in them the prophet. Prophet must say, but you want to do is that in the other kind of need. I don't want to what you would in the other. Mama, what would you change into what Ashwabam? You know what was there at Ashwabam, what is so much Wabama? You know what is. You have a good passion or Chakataka. They don't want to see some water on but prophet in Raymond. At the end of the day, we are better people till united. Anorambira chiyachifona ndati adzizivani. But inina love it more. Ngasanfonera. Na maitika tisvike palevel rekutonzwisisana kuitisana mari cheko cheko. Kukubatsirana tichita yese inotokwanisa kuitika. Kwanza iwo passion iwo une advantage. Over tese anditi andikutara mukuru ndepekuti ndinozoita sei kuna namawindu aiwa kuna namawindu kuna inzwa yemunzu aiwa inzwa yemunzu ichinenge kuitika prophet maititi haasi benzi ende maititi haasi munasikarisi awuite mbiri namaititi ye usingafungi anditi azvike zvakaitika tikuwirirana ipapa maititi ndinongotara nawo kuti maititi chine chakutombodiwa panapa ichi chitangoadressawo netimu yese imwe yanganditi totangowirirana naye timu yese imwe rutende rwese arunidi kupinda mumaapologies kwanzisa kungoti naimi ndanzwawo nekufonerwa ndiudzirewo mbuka iyo asandifonere
magadzirisana imimi ka I'll tell you the truth mangogadzirisana imimi ka maiti taaramba mangogadzirisana imimi maiti tinotara naye mawindo otiwo sorry mungoita na timu yese vongowirana zvinondovanza kuti maiti tina mawindo chacho zvatombokenderana apanzisa saka but ndikuti inini point andira ndeyekuti mese imimi mune maforce anditi maiti tiwo waimbowaziva matimba Felicitas ndikuza kuti utaraze kuti maititi as a character ari Felicitas waitezviza kuFelicitas kuSpitembas kudhara anditi izvo zvotobvumerana vanhu vemiziya anditi vanhu ndikuti lebo rekuzokura kuti maititi wakamuziya wakazomuziya saka ndoti guys at the end of the day the truth is ndofunga kuti maititi voti estate program yedu mangwana Zimbabwe, we should appreciate our men who are also pushing us. Tapedza kudaro. Even mangwana maiti tivaito program yavo yavari kubatsirawo vanhu. Ivo also mungo no. Recording iri kuramba ichinhangirirwa. Maiti is pushing a lot. I think we need to work with the foundation. Life yangu iri kudisturb handi mukuzviona. What for example? Ari kuramba achidisturba mapose maprivate number pana chandinombotavura rasi kumuromo wanototunda katarapenda pamaiti twazorespondera which munhu anenge arwadziwa anenge adakwa ndikublacklist vari kuuya nemamwe manhamba kwakumbareka nachibati inini ndokuti I'm sorry and that doesn't really buy stuff like that anokuposta vakazongonakirwa nayo vanenge vanakirwawo but either way prophet mambonzwa apology yake yanezuro hanzi ndichangoita kavidhiyo kekungovharavhara kekungotiwo saka I knew zvangu kuti apology ndeyefake because akatoudza mudiwa kuti ndichangoita kavidhiyo kekungovharavhara. Guys, I'm being disturbed on life. Akatotaura kavidhiyo kaakaita kaikaka haana kuziva kuti ndiri kunzwa from the other side zikati ndichangoita kavidhiyo kekungovharavhara. It's okay. Ndikubloka ari kuuya akawanda manhamba. Inini ndatofara prophet kuti ndo same energy yangu achinipa inini hangu tibeona zvicho. Anyway, guys, listen, the war have just started. Let's keep on going. Ndichadzoka mirai ndimboresponda my imwe ko iri kupinda yakakosha ndeyapasta vangu. Mirai ndimbodaira pasta wangu andika ganimbodaira pasta wangu ndiri kudzoka.